kana wese anenge apiwa mukana wekutaura anodaidza munomu munhu anoshohwa vezvedimambo ndi anongodze pamusoro wega. Right, Nyamandi Lawrence ndiwe, Chiteto Gift ndiwe, changamire nyeri pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu, ndoda kuripwa nemombe 8 sere nembowo dzako chitupa nemaredhara kutaridza kuti Nyamandi Lawrence achitaurira kuna Chiteto Gift. Mukadzi wako ari ngawe pamberi gare pakata tinzwe Nyamandi. Dora nyaya yako chitupa dora nyaya yako pamusoro ida mama pamusoro imam pamusoro ida kutaurira muno munoti pamusoro mambo chete pamusoro imam yauyawo nenyaya yangu ine chekuita inini ndakaroora kunonzi kwamasiwa. Anonzi ani mukadzi wako? Mukadzi wangu anonzi Lisa Masiwa. Ndakaroora ikoko, munyaya wangu ari pano, ana atezvara vari pano, ana amai vese varipo pano. Nyaya yangu zvayakaita ndezvekuti ndine mameseji andakaona mufoni aisenderana Gift Chiteto nemudzimai wangu. Ndakabvunzawo mubvunzo kumudzimai wangu. Mudzimai wangu haana ndamubvunza. Mushure mekumubvunza akandiitira hasha akadidi tikambonetsana ndobva aenda kumba kwavo. Mukunge aenda kumba kwavo asvika ikoko inanha kunge ndazoziva kuti Gift ndiye anga amuti enda kumba tizouya tichionana ikoko. Ndichazozviburitsa mukodhi yandinayo. Zvadaro ndakaenda ndichiteera mukadzi wangu. Ndakasvika ndikasikuona tsano. Ndikati ndauyawo ndateera mhuri yangu. Mukunge ndafonera amai kuti mudzimai wangu asvika iyo. Zvikanzi regai ndotarisa kana asvika kumba ndinokuzivisai. Zveshuwa vakazondifonera vachiti mudzimai wenyu asvika. Ndopa ndakaenda ndikanotaura natsaka. Vakati handikwana mbuya munogadziriswa. Ndopa ndakazoteera kumba kwemudzimai wangu. Ndakasvika ikoko mudzimai wangu achitaura naGift nemukadzi waGift. Muchazozvinzwira mumaodhi. Vari pakutaura kudaro. Ini ndakasvika ndobva ndagara kuseri kwake achitaura nyaya dzaaitaura zvichinzi naGift, iwewe pakati pako nemudzimai wake Gift hanzi kuhwani wenyu pana achachema panyaya dzemusha idzi. Saka mameseji iwayo akazosara ari mufoni ndobva ndatomaona. Takuenda kunogadziriswa nambuya varipo, mbuya vemudzimai wangu ndovaitigadzirisa. Zveshuwa ndakaenda ndikasvika pakutaura kuti ndoukumbirawo mafambiro ari kuita mudzimai wangu handisi kumanzwisisa. Ndaukumbirawo ndiende kuEconet. Kana ndaenda kuEconet ndidzoke neumbowo hwezvandinenge ndabata ikoko. Ndisati ndaenda kuEconet kwaHarare kwandaitarisira kuenda nemudzimai wangu. Ndopa ndakazobata mameseji aGift achitaura nemudzimai wangu zverudo. Zvapa kuti tisvike pano uye takatongwa kwaSabhuku. Nyaya ikanzi yakuenda kwamambo. Zveshuwa kwamambo yakaenda. Kwaishe yakaenda. Mukunge yaenda Sabhuku tarasana vari panapa. Yaenda kwaishe Maparura. Yaenda ikoko Gift haana kuuya kudare. Akafonerwa tiri padare ndofunga mupurisa wamambo aripo waMarwaishe. Mupurisa waishe vari pano. Mukunge nyaya iri kutaurwa yekunzi ko Gift wacho haana kuuya
ndobva panzi tsvagai nhamba nekuda kwekuti nhamba takagarisana nagift ndakadziwana ndobva afonerwa tiri padare. Gift akataura muromo wekuti inini kudare handisi kuuya, chikonzero ndikumboshandira mhuri yangu. Kana ndazopedza zvekushandira mhuri yangu ndichazouya ikoko ndozokuudzai kuti chindisungai. Kana ndazokuudzai kuti chindisungai ndobva ndichazoti nyaya yangu iende padare. Zvikanzi nyaya yako takuipfuudza iende mberi nekuti taona kuti uri stable, ndo kuzounza nyaya kwandakaita kuno ndichiripota kuti ndandatopuhwa samanisi rake ndaripuhwa kudare kwaishi. Okay. Right. I think mukadzi aripo nekuti mukadzi ndiye vakadzi kazhinji kana achida murume wake anonyatsoburitsa nyaya kuti ndakakanganisa pakati. But ukaona mukadzi achizoramba it means anenge asingati chadi murume wake ende anenge anakirwa nechikomba. Saka handifunga kuti mukadzi wako aripo ari kuzvinzwa tichazomupa nguva kuti ataure nekuti ndiye achataura chokwadi chezvanga zvichiitika. Taura tinzwe Gift. Ngambopindura pamusoro mangu kuti kune vamwe vanobva angobvuma hake mhosva yake at least nhau yake it means mutongo wacho unochipa kuti munhu anotenderedza dare achiziva kuti akapinda mumba memunhu. Ini kutaura chokwadi zvechokwadi kutaura nemudzimai wake ndaitaura naye kutaura nemudzimai wake ndaitaura naye asi handina mashoko andakataura mashoko erudo andaitaura naye. Taingotaurawo sekungagotaurisewo semunhu semukadzi iwe mukadzi wako ukanzwa kuti anongotaurawo nevarume unofara handifari saka iwo waitaura nyaya dzei nemukadzi wemunhu. inini kutaura kwandaita naye mukadzi ndofunga nanyamani kubva achitanga kuuya kunogara kwamaparora ndofunga ndiye munhu andaitamba naye ndatiri shamwari neshamwari dzinopinda mumba haasi munhu wekuri anokuroya. Saka ndofunga kutaura kwataita ndirika uyu mudzimai wake angaitamba akazongwa kutamba nemudzimai wangu wamashamwari neshamwari ndirika. Saka mudzimai wake ane dzimwe nyaya dzaaitaurawo ndirika, achitaurawo kune mudzimai wangu ndirika, achitaura panguva chindandiripo ndirika. So waitaura nyaya dzekumba kwavo dzekunetsana kwavaiita kudzimba kwavo achiti inini ndofunga ana baba vatiri kugara tichinetsana. Nyaya yatiri kunetsana ndeyekuti kumba kwavanogara kune mumwe mukadzi aripo. Saka baba vanenge vari kudanana nemukadzi uyu. Saka ndikada kuti ndibvunze pamwe pacho baba vanondiitira hasha. Saka dzimweni nguva ndotoshakuza kuti ndotaurawo kunani. Tikaenda kumba chinogadziriswa nyaya dzacho dzinongoti tinongowirirana zve2 days mangwana achawirirana. Saka inini ndichitovatsiurawo kuti ndafunga kuenda ndafunga kuenda kubasa. No mukada kuenda kubasa imuri pamba pachi wanhu hazviite sei hazviite. Itai sei garai pamba. Siyanai nazvo kuti munoenda kuenda kubasa. Saka ini ndo zvandiri kufunga. Ukatonzwa mukadzi wemunhu achitaura nyaya idzodzo kune murume andoti dzawira mutswanda. Hadzitauriki hazvina because kana achitaura kwauri it means arikuta kuti nekuti ari kutotaura kuti hanzi uyu ane vamwe varume vakadzi. Saka it means kuti iwo ari kuya kukutaura kwauri kuti ndiye akatokufimba automatically ndiye ari kukufimba because kana ari kutaura kuti murume wangu ane vamwe vakadzi ari kuti chii kune umwe murume. Wataura baba Nyamandi yekudare kwaisha maparura. Inini ndofunga musi wa21 ndakafonerwa nemupurisa washa asvika kumba aina sabhu kumadhume tisina sabhu kutarasana wachibva wandifonera wasvika pamba wakati ndandauya kumba nesamoni rako kuti uyu nyaya yako iende kudare inofanira kunge ichipinda kudare musi wa25. Ndikati ndandichikumbirisawo ndakabva kumusha ikoko kwandina kana 1 week. Saka ndandichikumbira kuti mumbondipawo mazuva ekuti ndiite sei ndimboshande nditsvage mari nekuti kuruda mari yebhasi kuruda mari yedare. Saka handingazvikwanisi kuti ndouya ndichite sei
kuti ndouya Friday ndobva ndauya kudare. Zvikanzi alright ndaita sei ndazvinzwa nemupurisa washa. Right, saka samoni rangu ndakudzokera naro nekuti kuti ndirisiye azviite sei azviite. Nekuti rinobhadharwa. Kuti ndikarisiya tikazorinyora futi rinenge rakubhadharwa. Ndikati zvakaita sei zvakanaka. Wachibva waenda. Musi wa 24 uyu musi wechitatu. Dare raifanira kunge richiitwa musi wa 25 musi wa 26 sorry. Ndobva ndakafonerwa ndichitoenda kubasa ndofunga kuti ndaipinda masikati. Ndobva ndakatofonerwa zvikanzi shamwari uri kuti chii nenyaya yekuramba kuuya kudare. Ndikati gondo inana kuramba kuuya kudare. Asi ndakapa chikumbiro wani kuti chimbondipaiwo mazuva ndozoita sei ndozouya. Zvikanzi aiwa uri kuramba kuuya kudare. Saka isusu nditore kwashe izvozvizvi. Taura naishe chibva ndataura nawo Nyati. Nyati makadii zvikanzi sipo makadiwa. Ndikati no zvikanzi zvakamira sei shamwari. Ndikati Nyati ndandakambopa chikumbiro saka handizivi kuti chikumbiro changu chandandakaisa hachina kugamuchirwawo here. Zvikanzi no tine muri dzemukadzi panapa. Zvatine muri dzemukadzi akuti ndakunotora mukadzi kumba kwavo kwaana tezvara wavo auye naye kumba kwako. Ndikati ndikatarisa nyaya iyi Nyati yatone almost 2 months yaitika. Ko nhasi ndopaafunga here kuti ada kutora mukadzi kuuya naye kumba kwangu. Ko pawakauya kumba kwangu inini musi wekutanga akadii kanaiziva kuti ndine chikomba chemukadzi wake akadii kungosiya mukadzi wake kumba kwangu. Zvikanzi hatizivi ndo zvaari kutaura. Ndikati inini Nyati handina simba rekuti ndinokwanisa kutonga. Kana ariwo matongero afunga iye zvisiri zvido zvedare ngavaite sekuita sei sekudaro handikwanisi kuzvirambidza ngavaite sekudaro. Zvikanzi ndo zvaari kutaura. Ndikati handichazivi wangu ina handina chandokwanisa kutaura ende handina chandokwanisa kutonga pazviri nekuti nini nditori musungwa. Tinganetsi pedze nguva yedare kazhinji wakadzi kana ari kuda murume wake zveshuwa akakanganisa anotaura chokwadi chezvakaitika nekuti hapana uri kutaura kuti iwe aitondokutiudza kuti murume wangu ari kuhura saka zvanga zviine chinangwa. Masikireti iyayo haataurwi pane munhu wese wese anonzi maina secret emumba. Kuti munhu wese angangofamba achingotaura kuno umwe murume kuti murume wangu ari kuhura it means pane zvaatoona pauri zvaanoti dai wazadzisawo. Saka kazhinji munhu tinowatazadzisa. Saka taura mushe iwe anzani Lisa. Taura chokwadi kuita kuti murume wako anonyatsoziva kuti right anondoripirwawo hana yake oziva kuti uri mukadzi wangu. But tikanzwa uchinyepa nekuti chokwadi takutochiziva panyaya tikanzwa uchinyepa tiri kuziva kuti aiwa muchine rudo nenanji na gift. Makadanana here na gift. Makaita sei? Pamusoro imambo ndofunga chakaitika inini mukadzi wababa yave shamwari yangu taiudzana masikireti edu handiti achitombondikanzelawo maybe musi wandakatanga kuenda kumba kwavo musi wandakaenda inini inge iri nhau yefodya handiti ngati weduwe ina handisikwira nemunhu wangu ndibatsirewo mairoba ini ndakashanda fodya yangu ndikashanda so saka ini nakungoenda hanhu zvacho hachanditauriri izvo zvaaenda asi kana kundifonera handiti ndobva aenda bva adzoka. Panguva yakadzoka ini handina chandakawana pazvinhu zvakangobatwa bva anotenga zvinhu zvake ndobva adzoka. Tagara paodhiyo vari kutaura zvechokwadi ndakataura but handina kutaura nyaya dzerudo paodhiyo iyoyo. Unotaura nyaya dzei? Ndofunga taitaura nyaya yekutotsvagawo advice kuti ndoitawo sei. Kuna gift. Ndakatotaura nawo. Kuna gift. Ndakatotaura takatotaura tese kuti vanhu vamwe ndibatsire chi advice pawakaona odhiyo takabva taenda kumba kwababa kumafunga kuma10. Ivhure odhiyo taenda kuma10 tabva ikoko odhiyo yakavhurwa hapana chakataurwa. Tabva ikoko kuma11 ungori musi wa11 August. Tabva ikoko ndichisvika kumba bhango nditienda kumba kwenyu. Pandaenda kumba kwedu kusvika nhasi kusvika ndiri pano. Saka inini zvekutondinetsawo kuti ndaurire pano ende inini
nyaya dzekugara chipomerwa kunzi ndiri kuhura dzawandisa nditore mumwe munhu ndakanzi ndikutombodanana naye but ndisingadanani naye sanyaya dzaidza kutondinetsawo nekuti unoenda kakuwako marume vanhu uchindotaura nawo maproblems ako dai vanga vachienda kumadzimai but uri kuenda kuvarume vanhu saka unoti murume wako anoti chii unobatsirwa sei kuti unotochema nevarume vanhu washaya here tete wako washaya here tete wake washaya here hama dzako vanasekuru wako vana mbuya washaya here unoenda uchindoturira hama dzako kuna gift oda kuti taura kuti tibhirivhe kuti zveshuwa papasina chaunga wachiita uchindoturira hana yako kuna gift iwe wakataura gift kuti uyadanana nomwe musikana wepanext door kana pamba pamunogara because gift ataura kudaro wakataura here izvozvo but iwe kana wataura izvozvo zvarova izvo kuti zvava zvakakubata pakudii kuti unotaure kuna gift utaura kuna gift haisi hama yako gift waida kuti aite sei inini handina kuenda kuna gift direct ndakasvika kune mukadzi wacho ndio atakataura naye avo vanga varipo chii pamba pavo ndichitopindura nechii nemukadzi wacho ndobva watonditi aiwa endai munogarisana vakatondiedza kutondionesawo achaziva kuti waitotaura nemukadzi wacho ndiani nekuti gift apa taitaura ende ataura hanzi newe tinotofonerana tinototaurirana atotaura apo kuti newe tinotaurirana mukadzi wake can be defensive anokwanisa kurasiswa nekuti iye gift atati newe tinototaurirana kakawanda pamafoni kudhara kwarini iye gift ataura kuti tinototaurirana because mukadzi wacho anotodi taura akasimuka pasi mukadzi wacho anorasisa inini ndini mukadzi wake ndofunga mudzimai unonzanezita inonzi Mavis Mutano ndini mudzimai wagift ndofunga mudzimai pari kutaura zvekuti akauya mumba kwangu zveshuwa akauya asi akauya murume wacho angaenda kumapolisi after ndafonerwa namai wacho chinzi ende munogadzirisana wabva vasina kuita sei vasina kuwirai saka uyu ndobva ndakaenda kumba kwake ndakamushaya asi akazoya kumba kwangu nekuti anga anzwa kuti ndandaita sei ndandiri kumutsvaka ndobva akauya kumba kwangu asi akasvika baba avo vakamira nekumba 1 varuda kuguma ndobva akasvika ndobva ndakamuti ivivi maitana sei ndobva akatanga kuchema saka nguva the moment yaakachema ndobva akatanga kutaura kuti baba avo vanondinyepera zvese zvandinoita sei zvandinoita inini ndoda kukwanisa kumbobvunzawo kuti ndikubvunzeiwo kuti chinonzi kuroorana chii ndomubvunzo wakabvunza chichima chinonzi kuroorana chinonzi vanhu vakaroorana right iwewe unozviziva here kuti gift nayo nalisa vanotaurirana pamafoni iwe usingazivi wanga usingazizivi asi zvakuda muno wanenge wachitaura chii nyaya dzei iwewe vanokwanisa kuuya vachidi muripo haungazvizivi kuti vairiria wanga wakudanana but the fact yekuti murume wako nalisa wainototaurirana pafoni vari wairi zvinove zvakatobatwa nemurume uyu saka pakai iwe unonge wachimbopuhwa rekunji repamusoro asi zvemukati usingazvizivi akati apapapiwa remukati bhozi kutaura wega kuti akandibvunza kuti chinonzi kuroorana chinyi murume wako aripo iwe unofunza kana munhu achibvunza kuti chinonzi kuroorana chiye munhu aine murume wake asi nyaya dzemubhedroom heredzi ndidzoka murume wako akaziva kuti uyu haasi kwana bonde zvakakwana kumba kwake anonzwa sei murume wako ati anopinda vasipa odiri pakati pani nani
aliwa iliwa ende unotaura we ndikwe unochako pane ndashandisa ndeyasatenda azvinzwa ndakundokudzi kuti ndakambeta kana message zvino tanga ndifoni ndichakuisirai audio ndini mazvinzwa kuti ndakatotanga kutoona nezuro vane vakumbira ini vaibva varamba nayo kuti ndira kuishandisa bhozi vakabva vachinja peteni zvikanzi saka vaita plani yekuti hanzi peteni handichaiziyaba ndiri kuda kuflashisa ndozvava kuita saka nhasi wanayo foni iyoyo apa mumba ndakasvika mesha hamuna 4 bags dzese hamuna dzakasvika saka ini ndakambonyarara ati kana meshi isina kubuda hapagariswa vanhu pane pachitovava saka nhau iripo amenoti hapana ominzi rezvingakwanisa kuti bhozi vakutora zvekuenda kueconet vada kutresa nhamba dzenyu nedzangu iwo wakataura kuti ndiri kutsvaga mari amene nobhozi iwo wakati inini wanagogondura kuya neproof yekuti bhozi nini chaitika mumba mangu ari kuudza mairopa nababa aropa apa mairopa wacho vari kubva wanditaurira handimwe kuona nyaya dzacho saka ndomataurira pandakataura kuti inini ndikuenda kueconet bhozi next week vakuzanzi tira kuenda kuchechi kwarara imi kwakanotreka wawebsite zvinotofambirwa nepolisi ndokutaurira izvo zvinotofambirwa nepolisi nechichi information haingobudi ende hakuna information yavanoratidzwa musanyete information inoratidzwa ndematransaction emari nechichi kwete zvekutari kutresa kuti hanzi nhamba chii nokata ndozvizivepo afani ndo munhu zvaitaure akamanitega kuvhunduka mune nditi iminga Winet, wachiziziwa here? Wachiziziwa? Iwe unoziziwa here Winet? Audio unoziziwa? Kunotanga kuinzwa? Ndakainzwa musakatanga yesterday wakatanga kuya kurambidzwa chi saka unoti hapana rudo here iwe zvawairawo uri unonzi jaji munhu haaudzwe zvekuita nauzwe dai ndiri kuudzwa zvekuita ndichiteedza kuteerera ndimuuzvona kuti munoaudza munoaudza aini handimbotakabatinaatika ndangotega inimbobvunzwa zvofamba sei handinyatsuzvidza zvekuekoneti asikurazva mamirana utofundurwa serimoti haka mukanzi mhanya kumhanya imi handiitezo sei aimi akuzaini kumhanya akuzaini kuita zvavari kutaura ndiani hamuti kuita izvo zvandimurikumba kona kuva nditakaramba kuti ndisare kumbai achirambei handazviti kuti iwe urambe murume afanira kurambei ndingati aiwa munhu iyo zvinandifanikidzwa kuti kwanguri kuramba inapa maitaura kuti aiwa inini ndichazotera ndichazouya kuda kutomboita kana wiki kana 2 weeks ndichazouya ndakanyatsovaudza kanzi aiwa munhu atera endai nemunhu wenyu handimuii saka imwe inini handikutoti ndichatomboita 2 weeks hapana kwandikuenda aya vanabva vakabva vatika hanzi inini materwa saka munhu
nevanhu vake ngavabhona ndikataiwa ini ndinoda kumbosara handii autombosara saka ivo vabhati hazviiti isusu kana autokondana nesu isusu vanhu vakuru toita kutokutadza kuti toita kushaidza kuti uri papi pacho chaipo chaipo ndikati pandiri ndo pandiri handina pandamboita pandinayo sokuti ndinoda kumbosara muda kuzorambirwa mhosva muda kuzorambirwa mapanimawanikwa nemhosva mhosva dati wakaenda kwemunito katresa muda kuzorambirwa mhosva hazvine zvitozoita ndozvavari kuda ndozvavari kuda saka makudo kugomo nomawana ingakura kwakutonakira nekuteerera patanga andowakabvira kutanga kudhara uchindizora ndikaregerega ndichinyatsozadzikidza ndazadzikidza zvavaita kana benefect havana ba hapana kana basa kana benefect aisha havana ba ita kuti kwidziridzire voice range zvendozvo ani kuzviona dai ndakambodya manje handaiti ndikuzorwa zvakanaka zvinazvekana zvabvagwenga vadika aiwa ya wakazorwa uchibva wasarenda vanonyatsotipa chance isvinu andatinyatsodzonyatsodyka manje ande ndafuri ndapombonoka kuti muzvirambe here muzviramba unekapuda ndakana basa inona basa nayo baini babai andana basa kuda kutsvagawo statement rekunyepa here ndingatedzera munhu anonyepa nai babai anonyepa nekuti hanzi ndikaudzwa mairo pakaudzwa nyaya dzangu dzese dzemumba mairo paunodzoka bheki obva wanditaurira saka ndoari amena andisiudzwa kwatanoudzwawo kuudzwa kuti inyaya haudzwa vanocreata mumba kwavo ame asi nango nanyeka wane ndakambonzoende munyanzi yabvaona mairo pa zvamuri mukuitawo vhiyo nemunhu inini shamwari ndakarerwa ndikakura zvakanaka ndikadzidziswa kugara zvakanaka inozara kuti ndiine information yandaitomuka vati ivo handinatombowo kana ndakatovaudza pamwe ndakatovaudza vangu ndichitomboudza kuti ano ndakatovaudza vangu information yetinotoiziva kwenu makarega ekuita but tinotodzidziva dzese muchiri kugara kumusoro kuko handodziziva hanguenda hatodziziva takangosiyana nazvo ini pamudaro but muri mwana akatunaka akaberekwa zvakanaka apa pamwe akashindirwa nyoka kuita kuvheme makaona vachii ndichapidza muchapidza kuti kana vaita ndichapidza
Uchapita. Nitakuja. Msize. Hata msize. Katika na wewe nitakuja. Amagara warume hatimbokutemba ibe. Murume kwatonya kutemba murume 100% kutomtemba haite. Para message yakapita ndiye kuchiko. Kucheck. Kucheck. Unapokuwa hapo ni data mambo mengi kwa hapa na akampiga pia. Ayo hapo tena. Wazina hatungo niwaona ndikugamba to nora message bafuna page bafuna batenda na maero kwa kwenda to ayurira. Ato ndaje. Hapo Tati nguwa yacho niwe ndaitaura nemi namairo panguwa yacho nani ndakadhidhita inga ndakudze ndakanyora pandadhidhita ini kwanza kana ikawa kwanza ndingokufika kwanza kwanza ndingotora kuti ndaitaura mamairo paumbiri kana achachi vakambonziwa hapana kusere mumba hapana kusere mumba aneno ichazoona nekumwe andokata kuti awanasonta kuti ini ndakadzidza ndichaenda kuekoni ndikane kudzidza kwako chabaya ukadzidza zvekuchikoro akadzidza kuchikoro Asiko. Ya, jadi kok luar. Cocok lah. Dia cukup bacakan sih ada puas-puas dia. Asli kau yang kuat, buat sih. Padahal itu kuna mbot sari. Coba kawan tangan zaman aku sekarang udah jadi. Zaman aku sekarang mau kuliah ceci. Tahu ceci? Misalnya. So 18. Lagi? Nusa 17. Ndapana kusaraba saka meshi yakashiswa aini ndine munhu andichatuma kuenda kwaiko kumberi ndinokuti ndonyatsosecha meshi kana wadziwana unitauri ndadziwana dziriko kandiitira nharo ka chandotemene chakutumidza dzimba dzavanhu chokwadi ndotungidza mainenge iri meshi yako mainenge iri kamune meshi andotoitungidza iye angaichengeta ndiaishanda meshi yake Ingwe mungu meshi inotombochengetwa pamba basi kada kuza icho kwa. Meshi aisungo kwa kupinga mfundisi baba. Cheto uya kitu kichite kuti yamba kuti. I think yani wani might mother. Yango pera. Zokuni wani might mother. Donyura babaro. I think information tanzania kwa. Chikata. Ndo Bruce. Kuna maneno zibangani. Akawani. 30 minutes. Half an hour. So tifike kana iyo mairo anozozuwa waitokunyela iwo mairopa mani mazvinzwa manje tikapa ine rupa yaraiti Matenti nani?
fona makuseni. Iyo kati munhu yasangana pakati. Unozotu kunanga baba. Ha? Avanti pakuponcheta. Totsvaga vefoni. Anokutora line renetwork ndo wanatsvaga foni. Wala anshaya mafoni. Nditomeka mbudzi kega yakatori munhu akanaka namafoni. Akana malai. Yeah, kuindoshaya foni. Ashaya foni. Careful. Yeah, let me do that touching. Ndori bloke sawa uboza nditi foni. Watu kufonera kuyeko nini? Watu kufonera kuyeko nini? Unotora foni anditi mwamaenda security service pini kwepini revende. Alright. Ndakuziva. Ndakuketa. Kuna chance kuipua cheta sezo. Mwangisa correct pini, mwangisa correct pini, mwangisa wrong pini. Cheta sezo. Bopuse, basi amazoti chika pangwaya zuye mfungo mfungeni. Pangwaya tombo we brain. Serious? Aiwa, ati munozoti chi. Unogona kukangama chimwe chinhu chine chiri simple. Very important. Oh, that's it. Kwa hivyo doggy. Ameno, kakana wasuona aliwa doggy. Nukuwa wandu kutofarire. Muti kwe. Hey, masa nterere. Ini ndo tocha. Muzia. Andimbo muche kunyanya naye. Andi. Dikati. Andi suruh. Ayo dororo. Ayo agad. Kwesi ayo imika. Wadoro ani kana ndi kumbura manje mangwana nani. Dotamwe. Kana ndotamwe. Andanga tokona ila indirect magata. Ndona. Ai ndotamwe. Tapi wala hii. Wazana ndona. Sana. Itu sama tofu saja, bukan sama tofu. Tofu ini. Manja sih ini. Kamu sama ini. Aku udah gede, kamu sama ini.
Ndandokuitire zvekuchiro chagumbo dzandiri. Ndakameno ndichikana ndikutaura ane pangu kuti munhu achatopanga kuti waakuita zvekutana kutaura zvinoaya kana kuti akana kungochena kunyaya Ndinga. Oh. Ewa. Ndinga ndichinyerera. Andikuzobayiwa ndikabaya munhu akandibaya amuna kandibaya muzvito ndozotenderi Nduma ndonyazo kubaya ine. unenge wandooneka ndikodoneka Unona ndioneki. ungwandooneki Awo. Nchawo. mangwana flight katadi kandi kana mukirokopaa Ande. Makasireko kudzokera kudai. ndakangoita zvipisi nditongoita zvemupisi ndikuti ndichatonyepa kuti mwana ngodunha bvaenda kushata Saka yemuda utado. aiwa handikapinza off 3 days kungoti ndikambozora ndinobasa rindotodzoka zvevashatei Aipapo manje. saka mauye kuti kutogara pisi inenge yatorongwa yakagara pasi ndozviripo tongoita cute wekutongoti tongobudikira Ipai pana kudiracho. Ipai pana kudira. aiwa manje munodya manje zatomboti tichelete mawatoita kuti Nacho kwadi. Ai gava mepapo. Gava mepapo ichiba. hazvichadi musho wakura Nevakurira amaita nemhuri yamaita. musho wakura hachadi izvozvo Akura. Akura chaizvo. Akura. regati kuona kuti uriiaika unogowe regati kuona kuti uriiaika unogowe saika Ungagowe, ndingatadza. ndozvatinokuona zvisatadhe Haaland. Ndekuti mamunzana. Munhu andiri kuda kuona ari kuuya kubva kwanhari. Iye ndakudirira kuuya iyeyega. Abhura nogowa. kari kuya rini Hanizotaura kuti ari mani. Pangangona kuya sandi kuro usatadza hatiuzivi. yani Ndiwo. mama uitira kupiwa foni Ndinometera kuwa foni. Vari kuti ndine maki amutemberi. vanongoda kuendesa machii avanotiendesa nebhaiki vanotiunza indi maendese nebhaiki Kuti ndiwanawe. vanogokutaura kuti ndipe maki achandakuenda Anditrakaenza dzangu dzinasewa nyamboni. nadzo vanotaura kuti handei nebhaiki Kudzoka ndodzoka nebhaiki. Ini ndambota ndakaona mai wangu ndotaka ndatotora mari yangu ungatotaura zvekuti vanotora mari kana kuita ine sufu kwete zvekuti hanzi anyamurova ndototakayawo sakati inena yekudzoka ndikaenda ndodzoka manje alright ndakatimbotsayauma vakanaka mai Kuchino kuna kwati koshero mbele. Imani forever.
zviri pachena kuti vanhu vanga vakudanana. Lisa, magari yamesika ngani na gift. Lazima mama kudanana. Aenda msata. Chokwadi na tsana nana. Na kulala naye. Yanga daufura ngepire kuyo chakamire ngata kutese kuita vanhu vapkerere ndiyo munhu wakwari kuvhura ngepire kuda kuendesa makii kuna mai kuti uri waida kuonana chini munhu wasingadanani naye. So anopanga pane nyaya yangu yari kusera ndikwanisi kuzwangu asi zvekudanana naye kana kulala naye hazvina. Katika muri kudanana kabva. Wana wakufambidzana ngakufambidzana. Kozi baba wakatasaya kuguma awangati mhai mukadzi wasabirawo. Ende pari kubuda futi wachito wareka kutaura pari kuti wachitoinya mukadzi wake wari wai. Kusabira wakanye musabira wako murume nemukadzi monyeya warume nemukadzi wako. Vanhu vakufambidzana. Chokwadi kuti vanhu vanga vachitofambidzana but sekunzwa kwanda ndichiita inini nekuramba kukuita mukadzi kuti vanga vasingadanani izvo zviri pachena saizvozvi ndonasa kuti mukadzi ndiye anga achitoisa puresha kumurume kuti watodanani. Murume anga akatokora. Murume ari fast. Mukadzi ari fast. Ndiye aitodaireta kutoti watodanani nemurume wemunhu. Ekuti pane paiti bhora rigohwe zvokuti danga bvangu naye motopaki kuti aita kuti aite motopaki kuti wati fast kuti udzoka kutoite zvaaita. Saka mande yacho akasita hwaye kuti bande yayi danga akaizosvika bande iyoyo bhora ripo imwe yakatosvika pamusoro audio ndakaibata before weekend avo vasati vatoka yanga iri yekuti vabvewo kuvasiye zvemabasa avo vachinga mukadzi wavo zveshuwa wakaonana kubva saturday sunday monday kumanheru audio apa zvabuda zvichinzi ndicharova kuti tionane ndo pandakazoenda nasabhuku wake kuzva nasabhuku wangu ine kumba kwavo usiku kuti tinovanzwisa audio nezvavanga vaswera vachiita paweekend yese kusvika musi wemonday manheru. Uyo akapindura padare ipapo tina sabhuku maminitsi acho ndinawo pana akapindura kuti nyaya ndainzwa asi chiendai kwese kwamunoda. Maminitsi ari pano ndokumbirawo kuverenga. Right. Chakamira manzura taita audio iyi panyaya yekusvika pakudanana asvika asi panyaya yekurara wese hazvina kujeka zvabuda zvese asi panyaya yekutaridza kuti nyaya dzerudo dzanga dzako because matauriro acho anga kutaridza kuti anga sasari mashoko ekuti aifanira kutobvunzwi kuona mueropa kudi anga ari mashoko ekuti aifanira kungoguma ari ekukanzirana anga asingaafekte kunzwikwa nevavo asi nyaya dzekuti wazorara wese hazvina kuzojeka ipapo kunyange avo zvava kuti vapaine tarisiro kumberi kana kupromisana asi hapana vazvazobuda patokwanisa kuzviona. Audio yakabuda then ndobva papedza weekend wazotozoenda mazuva awazosangana apo panonge paine zvakazotodii nekuti vanhu vanga vasati vakutoziya handii musi wesaturday ndakasangana nabaropa vachibva kurodi vaitotaimira mudzimai wangu indaenda kumashopu nebhaiki ndikadona ndokunga ndakadona zvekuma3 bhozi ndanda nepuresha nezvandakasangana nazvo ndinotone injari pana ndakakuwara ndakaenda kumba ndakadzoka ikoko ndokunga zvekuma7 ndakasvika mudzimai wangu asati ako pano asi baba ropa vanga vabva kurodhi vakasiya muzukuru wavo kuti avatambire zvinhu zvanga zvichiuya nebhasi ivo vachiuya kuzoonana nemudzimai wangu. Vanhu right tingarebese nhau iri pachena kuti akadanana nemukadzi wemunhu ende ndinodaira kuti weekend yacho chakatotsva
though paaudio hapana, asi tiri kutonzwa umbo hwekunoti uyu akatozosvika usiku pakatoita mazuva asati atobva uko kubasa akatouya zvikatoidii right. Saka kudanana nemudzimai wemunhu ndobhosva taakumudanana taakumuweka. Kurara wangarambe kuti hapana umbo, asi umbo hwacho huripo nekuti wakatozoita mazuva akadii awakatozoonana. Saka nhau yekudanana nemukadzi wemunhu, iyo kupfimba mukadzi wemunhu, kutora 23 minutes 30 wachitaura nemukadzi wemunhu zverudo zvese izvozvo. Saka dare anobhadhara chii? Umbo hwapo right. Mombe imwe chete ndo inobhadharwa pakutora mukadzi wemunhu. Mombe ini sekuziva kwandomboona zvimwe zvichimboitwa nemuchangamiri mombe inodhiseva ndibudzinari pamusoro kuripa kumurumo kwamamba anofanirwa kuripa futi kuti mamakoni amunyengo wakadziurwa saka ngati imwe mbudzi inoenda pachangamiri mbudzi mbiri dzienda kune mukadzi wemunhu achangamiri. Ine ndinoona kuti zvakakodzera kuti abhadhare mombe imwe chete umurume wane mari dzake dzaakashandisa muendesa makosti ake nembudzi mbiri dzinouya kudai. Pambudzi apa togona kuwedzera nechete kudare kuti dzite nhatu nekuzongorapa pakuti tikapfimbana. Unobvisa makosi ako imari. I think mudzimai wacho atozoona kuti wachiuya wachichema pamberi pako wachinyepera kudaro waitovharwa kumeso. Taura. After nyaya iyi yaitika ndofunga ndakazosangana wanyamandi mashure. Wanyamandi vakandaidza vakati mairopa uye pano pandaenda vakataura nyaya yakaita sei yakaitika. Vawazonditi ndoda kuenda kunotora mwana wangu uku kwaaenda namai wacho, ndoda kuenda naye kuchechi. Ndikati aiwa hazvina kudini ba, hazvina kushata. Kandoraiti ndakanzwa kuti mai kirikini iwo wakamboyaumba kwenyu. Ndikati ini handina kudini hangu hana waona. Kanzi ahoraiti ko ini mune zuro makandiignorera. Andati ini ndaitobva kwandaibva ndandakatoremerwa saka handaikwanisa ba kuti ndimire ba. Wanditi alright. Saka after a day, 2 days, ndopo kanisendera message. Wakanditi muri sei? Andati aiwa ndiri makandi maswera sei ndaswera maswera sei. Ndikanzi ko ndikati asimatodzoka kusvika handinazoenda kwanyamuronda kuya. Ndikati alright zvamafambira zvaita here? Ndikanzi ehe zvei futi. Andati zvimwe ndogona ndakutaura nomunhu asiri. Pandabvunza kuti ndiani wangu wandingotaura naye. Ndikabva wasenda audio wakati ndibaba wacho. Pandati ndosaka ndokubvunza kuti zvamafambira zvaita sei? Zvaita here? Wangu nditi muzondione. Vandati nhasi here? Wati ndati inini muzondiita sei? Muzonditsvage. Saka leta ndopandakazoti ndakanga ndatobvunza kuti nhasi ndikati ini ndinoda kutsvaga ngowatsvaga zvozodii kumberi. Uye iwo wangu wachimbotaura zvekuti mandiignora kuseri kwakati hako chisango mchana mandiignora, asi kuti pane zvavakufunga kuda kurivenja. Ndobva ndangoti udini ndangoti izvi zvekuzoti mandizooneka manje ini ndiri kuwatsvagawo manje. Hazvizodini ba, hazvizoiti baba wabva waona chii mameseji wanditondibvunza. Saka imimi makazowaoneri baba?
ndati inini ndakaona zvisingaita sei zvisingandiiti kuti ndivaite sei ndiwaone kozi kana ndakaone ndendamboonera kupi pai zvozoita sei kumberi zvikandaya makavatsvana zvimwe pane zvawaida kuita sei pane zvawaida kwamberi inini hamukunasingakwanisi saka uyu pamwe aida kunyatsotaura nenhau ichi hapana kuti handiti achida kujekesa zvanga zviri kuitika pai noti kuti paine maintentions akadii akaipa and right pamacost zvimwe chetezvo zviri kutsanangurwa nemudzimai wavo ndo zvimwe chetezvo tikazvitarisa zvimwe chetezvo kuti baba waiti unditsvage tozoitonga maunza kudare iyo hatitongi ba izvozvi kamwine izvozvi wachibuda muidzo remudare toitidi tiitonge iri yega handiti tiri kutonga yaunzwa mudare handiti saka yaunzwa mudare pajudgment unobhadhara mombe 1 nembudzi 2 kudare kuno nembudzi 1 kwaishe wekudunhu ikoko right then makosi ako imari makosti anga 290 right taura tinzwe wakabvisa mari yemasamoni ndakabvisa mari yekudare tutaura yekuno ndakabvisa 80 US plus 10 US yandabvisa 90 nematransport andakashandisa mari transport yandakashandisa pekutanga kuuya kundomangara kuuya kunomangara imari kuuya nekuenda kwanyamuronda kuuya nekudzoka 5 10 ya 100 nhasi 110 nhasi ndatakura vanhu 10 zvinoda vanhu 3 isa $30 kuita 140 right 140 yemacost nemombe unozvibhadhara rini kudare kwasabu anankundipa achiwanina sabu 25 165 kuita yekudare kwamama mari yakuti yandinofanira kubhadhara pasabu mari yedare inge $12 yandakabvisa iwe wakabvisa $12 saka handizive kuti $12 saka handizive kuti $24 alright $12 isai $25 kwaishe wakabvisa mari $30 kwaishe $30 plus 12 45 zvekare pamusoro pashe ndokunzi ndakabvisa mari inenyaya pashe audi haina kutongwa asi akabvisa ukaregera kuenda ina handakuregedza kuenda kudare hatine kuti zvakaitika iye akabvisa yakaenda kwaishe nyaya haina kutongwa kama pashe nekuti zuva raukandifonera inini wakanga uri muse chitatu nyaya ichida kutongwa muse Friday ndopakati iye isusu nyaya yako handiti takutoiendesa kwa mama isina kutongwa mudare mashima paroti nekuti ina ndakuramba kuenda kudare asi ndakapa chikumbiro chekuti ndakati izvezvo zvandakabata izvo here walimo mupurisa washe amusore mama murume uyo akutaura zvinhemba ndakamufonera ari kuharare inini handina nguva iyo ndinobuda basa ndikadzoka ndakaita expense yekufamba ndinoida akaramboka ndo atabvisa $30 iyo pamaexpense enyu yekufamba ikuika woisa 30 iyo maexpenses ekufamba kwake nekukwaizvikozi hakuna kuzoita dare pamusoro mambo ndine kubvunzawo
ndanzwa wachiti darire kwasabhuku takunobva $24. Ndakubvunza kuti tese tibatsira masabhuku namwari kuti darire kwasabhuku rakudhura kudarika rekwamambo rino vanhu $24 padare kokwamambo kunobva hanzi 12 saka $12 yakubakwa yekuku nekuku yese kubva yatwa pano chinhu 1 saka yaita mari 185 yabvisa mari takusa 30 tatakana pa 155 tongoti 150 chinyora 150 emacost unozvibvisa rini 150 plus mombo nembudzi ngana iri 350 nembudzi 120 mbudzi nhatu chivedza iri mari 120 plus 350 plus 150 120 350 ne 150 10 12 620 150 120 150 350 okay all right 620 Mzee mambo tiri papoto kuti bataziva kuti ava vanhu vairawo pari zvinezvi vakagara sei vakugara vese kana kuti umwe nomwe apa zvisi zvavo hazvisi zvavo zvisi zvaita mueka kurambanisa kuti urari mukadzi wemunhu uri kurambanisa chiwana handiti saka iwe uri mukadzi here kuti ubvunze mubvunzo iwoyo kuti uda kuti uzive kuti hauchagari wese utotore here haatohwika saka iyo yanyaya yake yaanondopedza ega dare razviona ragutsikana kuti zveshuwa papa nekudanana kwaita dho azorabvawo kuti hatina kurara nekuti hapana umbowe wekuti wakadii but kudanana mashoko ekudanana aripo kuti waira wanga vari kudii vari kudanana saka tamutora nenhau yekudanana ini ndiri baba wemusikana akamirira nauya abvunzwa newabvunza ndinoititendei zvangu toda kuziva chati munoiunza kudare kana muine nhau munounza iri nhau yenyu yekudare nekuti zvakwaari kuti auzviona kuti zvanga zvichiitwa nemukadzi wake neumboomba waunzwa iwe uriwo waiita sei wapuwa umbowo iwo umbowo wabuda mudare ndozvati kana watodaro kuti zvino zvaidi zvinorwadza it means watopa nhinduro yakagutsikana zvakwaari kuti achione kuti anoda here kana ari mukadzi wake anoita rependent zviri kwaariwarwa here kuti ochindoita kuti no murume wangu ndakakukanganisira handichazviiti opfira kai kakomba urunzwa hatipo kuti tirambanise isusu tinoziva kuti izvozvo vari kusimuka semukadzi nechi nemurume uyo aripiswa nenhau yake yaanga achiita pachi mukadzi wemunhu handiti andinowazvinzwisisa ava vari kusimuka semukadzi nechi nemurume uyu chikomba chabatwa nemhosva yacho yekuda kupinda pamurume wemunhu kuti wanga wakutodanana zvekuzorara wanga wasati wadi warara asi tichinzwa vhidhiyo iyi wane mazuva avakanga wataurana kusangana wakatosangana vhidhiyo isati yadi yabuda handiti vanhu vakadi uye kuchengeta vhidhiyo iyoyo munhu anga akunakirwa ukaona munhu wakutochengeta unenge uri kunakirwa kuona kuti uchiteerera panoripa kwateerera mazwi emurume wako ende so for 30 minutes saka
dare rapera toenda time yaunobhadhara 620 2 months to pay. Saka first month anobhadhara 310, second month 310. Saka imimi mnouya musi wa5 December muchipuhwa mari yenyu 310, then akanga asina kuuya kubhadhara musi wa5 December munofonera mabharani kuti mari yako here, and kana asina kuuya it means any day anongowana pamba tichisvika chitora zvinhu zviri equivalent ne620 plus mari yemacost yaanozobvisa kuna messenger of court. Hatichambozouti kuuya anongozopatika after 5 December asina kuunza anytime vakomana vanenge vakuuya kutoita executed vachitora zvinhu zvese zvakakwana neextra charges messenger of court, and vanenge messenger vanokalkuleta nedistance nechi. Saka pamwe kwenyu kokure kuno kutozoita equivalent yemombe mbiri kuhaya. Saka utoona kuti wadii wabhadhara right chisimuka image